Zita rangu ninoitwa VaRonny Mbaisa, ndinova ndiri director weZimbabwe Sunshine Group. Tinofara chaizvo nechirongwa cheGreen Expo chatiri kuita zvakare gore rino kanova kariko kechi 11 tichiita muno muHarare. Chinangwa chechirongwa ichi ndechekuti tinge tichiunza vese vane chekuita oro vanoziya maringe nenhau dzekushanduka kwemamiriro ekunze, uyezve tichinyanyotaura takanyanyorerekera kudivi rekuti tingave tinowedzera sei mwenje mukati memashandiro atinoita inonzi energy production. Chechipiri, totarisa zvakare nyaya yemarara, kuti marara azara kwese. Chii chatingaite nemarara aya? Tingakwanise kuvandudza magariro edu, upenyu hwedu sei kuburikidza nemarara, uyezve tingaite sekuti tisinge tichisangana pamwe chete tichiunza pfungwa pamwe chete kuti tinge tichiumba chinhu chimwe chete. So kutaura kuno takakwanisa kunge tichikokera nyika dzakawanda dzinokwana kuita 14 dziri muno muZimbabwe vakauya kuti tizokurukura maringe nenhau yemarara nekushanduka kwemamiriro ekunze. Mukati medzimwe nyika dziripo kunosanganisira South Africa, Zambia, Malawi, Mozambique, Kenya, Eswatini, Lesotho. Unza chirongwa ichi cheGreen Waste and Energy Expo kuti tinge tichiwana hurukuro, tinge tichidzidzawo kubva kune dzimwe nyika kuti ndezvipi zvatingaite, ndezvipi zvavari kuita zvinoita kuti tinge tichibatsirika pane dambudziko ratinaro muno muZimbabwe. So ndinotenda kuti kuburikidza nechirongwa chakaitwa gore rakapera cheGreen Expo pane maresolutions akabuda zvaita kuti tidzoke panapa tichitaura kuti kubva ipo pachakaitwa last year kusvika iye zvinezvi takakwanisa kunge tichivaka waste transfer stations muno muHarare, takavaka waste transfer stations kuGwanda, Chipinge, Mutare, Bulawayo. Saka izvozvo zvinhu zviri kuwanikwa zvichibuda muchirongwa icho cheGreen Expo. Saka tiri kuti isu tikaramba tichiwedzera community transfer stations aya, nhau yemarara ichakwanisa kunge ichiita sei ichiderera, nekuti mumarara mune pundutso, mumarara mune upenyu, mumarara mune mari. Saka macommunities akawanda akuwanikwa achiwana pundutso mukati mekutengesa marara ava kukolekta mucommunity mavo, achiuya patransfer station iwo zotengeserawo kumakambani anozobika marara iyawo zvakare, achigadzira zvimwe zvinhu zvatinozoshandisa zvakaita semakapu, sehembe, semaplates nezvimwe zvakawanda-wandawo. Zimbabwe ine gwaro rainayo yatiri kunge tichitedzerawo isusu sevamwe vari kubatsirawo hurumende kuburikidza nekuita sei nemabasa atiri kuita. So gwaro rekutanga rine Zimbabwe ndo rinonzi National Development Strategy 1. So muNational Development Strategy 1 imomo mune nhau ine chekuita nezvekuchengetedza nharaunda dzedu, kuprotecta environment. Ukadzika tiri pasection iyoyo pane urongwa hwekuti tiri kufanira kunge tichiwedzera mabasa ane chekuita nezverecycling munyika munomu. Saka kutaura kunoku document rori kuti gaidha zvakanaka inova iriyo gadziriro yekuti zvinhu zvikashata tinoziva kuti aiwa isu takatogadzirira, nekuti kune inonzi climate proofing pamaactions ese atiri kuita. Ndo number 1. Gwaro redu rechipiri rinonzi nationally determined contribution, kuti isusu senyika tiri kumboitei kuti tideredze chiutsi chinokonzereswa nemarara, chinokonzereswa nekushandisa mwenje usiriwo wakafanana tinoti mafossil fuels. Saka chirongwa ichocho ndinotenda kuti seZimbabwe titori pama-advanced stages, nekuti tine maprojects akawanda ari kuitika
across Zimbabwe ane chekuita nezve tichibuda national determined contribution. Ende gore ramangwana tinenge chitoita inonzi global stocktake yekuti ndezvipi zvataita pakuderedza zviutsi izvozvo. Ndobva ndauya inini pagwaro rechitatu rinonzi low emission development strategy. Low emission development strategy ndekuti tingaderedze futi zvakare sei zviutsi izvozvo. Tine maproject emacomposts uko kwakunge kuchiita sei kuchibatwa chiutsi chinonzi methane chobva chaenda chinogadzira gas. Saka zviri kutoitika muno muZimbabwe. Titonawo maprojects iyawo muno muHarare, kunana Mberengwa nedzimwe nzvimbo dzakawanda-wanda. Tikungoedza kuti tirambe tichiita sei tichiprotecta environment. Tapedza ipapo gadziriro yamamuchitaura muno muZimbabwe number 1 kwane anonzi early warning system ekuti tinge tichiziva kuti gore ratiri kubata iro pachauya nguva yemvura yekunaya kwemvura hatisi kuzowanikwa tichiwana mvura yakawanda inogona kukonzeresa macyclones. Saka iye zvinezvi senyika taane mishina inokwanisa kutarisa izvozvo. Saka ndiyo gadziriro yekutanga. Chechipiri nemaprojects atiri kuita takabatanawo nehurumende. Muri kuona kuti tiri kuendawo kunzvimbo dzakasiyana-siyana dzakaita kunge kunana Chipinge uko kunova kuri nzvimbo dzatinogona kuti idzidzi ndo manzvimbo dzingave dzinokwanisa kuya njodzi zvikanzi kwauya matutuma emvura ayaya. Saka takuenda chinoita maprojects ekudzidzisa vanhu vari imomo kuti vaya vanogara mudhuze nenzizi vabve imomo vanogara kunzvimbo dzakaita se dzakasununguka. Toendawo kunzvimbo dzakaita kunana Kariba takunovadzidzisa kunogona kuya anonzi maheatwave. Saka takunovadzidzisa kuti maheatwaves kana achinge achiuya imi munofanira kuita sei, munofanira kuzviprotecta sei. Saka senyika ndo zvimwe zvinhu zvatiri kuita sei zvatiri kuita. Isu semaorganization takabatana nemabazi ehurumende akasiyana-siyana.